Yo, it's your boy Decco Beats, Real Music Records alongside Aubrey Beats. Chimpana changu tukungobata maweeks tiripo tukumbogadzira scene. Saka rege fila zedu tongoti big up to Slimdoggz entertainment. Simbisa always. Ndinoti gadzire mabeats ingoti inspire chichipusha. Saka rege timbokufilisa chaturikumboona bate. Maize. Mawani. Decco sharp yaka pa studio manya pane zvatoda kuita izvi zvotoitika dzoka manya ta fast takatokumirira bosi pane chisini chatoda kuti ungobata 2 minutes Nekuti mavengi avadi kuona chakana kaiwe nekuti vano waziwanewe kunyange ukaita chakanaka avadi kuchakaipa nekuti vano waziwa mavengi avadi chakanaka maizia saka tomoti rambai munesu Slimdoggz entertainment atifita kabva Real Music Records link up munongoti ninga kurekuta ungotibata pa 0739540024 to record my Riddim now. Remember, don't forget to subscribe our channel Slimdoggz Entertainment. Real Music Production.